bullying others. Maitiro yenyewe tinawo vanhu vanototyisa. Takanzi nababa na minister wokubulawa ndi minister pane wakanza zvakataurwa. Tinomo munhu unoda kutauya pano izvi zvimambo vachizodzwa woti woda kufambisa mbiri yokuti ndakanetsa kunyaradzo. Pakagadzwa bishop makaona zvandakaita. Doing drugs. Kutomwa chaiko madrugs anosanganisa kumwa nokusuta handizvo. Tarira naye muromo yenyu pamakagara ipapo. Kuti iwe muromo wako wakasviba newe. Chii chakasvibisa muromo wako? Dressing a certain way, kupfeka kweimwe mhando. Dressing a certain way. Munhu anoinfluencewa kuti apite mamwe mapfekero aya nezuro pamanheru paya makanzwa ndichiti vazhinji vanotengesa kwatiri kutauni kuHarare uku. Unotoona namapfekero avo kuti vachitengesa havo madomasi nemengo dzavo, asi pane zvimwe zvinhu zvinotengeswa zvefuti pavari. Chirokwe chavo chinoratidza kuti vapedza kutengesa madomasi, ivo pachavo futi vari kuzvitengesa. Saka vana vangu, regai kufamba nyika ichiona kuti apa pane commodity apa, iwe uri munhu. Bawaza ndataura kuti apa pane commodity apa, pane chinotengeswa apa, iwe uri chi? Drinking alcohol haichabati vakomana chete navasikana vanomwisa. Nokuti umwe unhu wavanoexhibita, wavanoratidza so, unongoratidza kuti kumwe uku. Pano taita ropa rakanaka, mambo vari pakati pedu. Ndoda kutenda kuti pavaifamba mamuri, mazuva maifamba navo, vanotoziva vanomwa. Vanotoziva chaiko kubaza kuti uyo unomwa. Engaging in vandalism or other criminal activities. Apa vanangu ndoda kukubatsirai kuti Zioni redu rive nezita rakanaka, uye kuti Zioni redu rive nechimiro chakanaka. Ini ndaifunga kuti ndino mwana wangu ndizveni. Kana kose kwaanofamba unofanira kufunga kuti kana ndikadai baba vangu vachinzi muprista kukereke yoko baba David muGoromonzi, havasirivo vandakanganisira here. Nokuti ari accountable at the end of the day. Animoza unyaya yemwana unongodzi bwana gokwaningi guya gokutsuka mahara bwana gwaningi. Avachatarisi mhosva yaita, kototariswa wakadini? Wakabereka. Saka imi kana maita zvevandalism mune muZioni, wamaparira hamusiri imi ndi David masuka. Nokuti ndiye muriki wechi muZioni uya. Engaging in sexual activities. Iri peer pressure. Sorry, idzi nyaya takadzibata zuro vamureba zvedu. Takadzibatisa zvakanyanya. Kuti regai ndimbokupai chimwe chimufananidzo. Kuno umwe mwana wakatumwa kunotengesa nzungu panyika padhuze panyika apa. Nzungu dzose dzikapera, vakomana vachingoti ndimbonzwa dzino munyu here? Kusvika gokokorosa radii? Kumba unodzokera nei? Ndotaura zvenzungu here? Ndikutaura zvenzungu here? Mamusati mandibata? Zviro zvamunongoravirwa pose. Ndimbonzwa. Physical fighting kurwa chaiko vana vangu. Kurwa chaiko. Mwari ngaatibetsere tsinga dzenyu dzidzorwe mese. Bhuku ratakaverenga riya ra4 vhesi yakaita 12. Shoko raMwari rinobaya richinosvika paya panoparadzana tsinga nomongo. Handizvo. Sei richinobaya panoparadzana tsinga nomongo? Rinonouraya uturu hwokusududza mavoko. KuZioni kana tichirwa ngatirwei neshoko. Iti kana wosvika pakurwa kuti paturugwaro runomboti kudini? Bhuku rinomboti kudii?
kwai kutsamwa hakuiti kururama kwani. Isi ndo spirit measuring rule yedu. Isu ngati kufamba inechi neBhayibheri savana andizvo. Handetione only socializing with a certain group. Ya apa ndo paane nyaya manje because vana makapinda magroups akawanda asiri ezioni. Magroups mamuri umomo munotaurwa nezvei. Tinokuona izvi isu handiti social media ino tose tingori exposed. Unoona mwana usina kana murume uri mugroup ravanhu vakawanikwa, uri mugroup rezvifeve, uri mugroup unodei mwana uyu. Terera unzwe, utererese unzwe kuchicha. Ndakati ini kana ukaswedza chipunu chiri pamagnet kudai so. Ukazochibvisa pamagnet ukachiisa kune zvimwe zvipunu zvinopera kumanya zvichienda kuchipunu ichocho. Because of the power of magnetism yaamariri. Ndataura kuti kudii. Kana moenda kumba mungoti chipunu. Ndakuinda pa will handina nguva ndoda ngoti pichana pa. Peer pressure or the desire to impress their peers can override a teen or twins' fear of taking risk. According to National Institute on Drug Abuse for Kids, risky behavior with the drugs and or alcohol may result in the following: my accidents. Munofa muri vana vadiki. Nokuda kwe peer pressure. It's very unfortunate kubasa kwandosenza vana 3 izvo zvine over excitement. Vakanopinda muwi vane GD6 vabereki vane marika ndokubva vapa vana mota vana ndokubva vatiza pa institution kwakuchinda kunotenga zvinodhaka izvi vachibva pa University of Zimbabwe pavanga vaenda kunosira imwe shamwari yavo kuti vacross road yakagadzirwa zvinokuda kwesummit iri kuuya vaifamba havana kuda kupa giveaway vese vari 3 they are now late. Nokuda kwe peer pressure to impress umwe munhu usingakupi zvokudya usingakupi zvokupfeka handi ndizvo. Addiction ini ndakati kana kune addiction makawazva ndakataura nezuro ndakakudza ndikabuda Zioni ndinenge ndafa nokuti Zioni iri handimbozofi ndakaribuda handina kumwe kwandinoenda kana ndichibuda Zioni ndiye ndichienda kudenga kuZioni kuru handiti manzwa. Saka nemiwo futi izvo soga zvingoti ini ndiri pakereke yaMwari, pakereke yaMatangwe, kereke yaJesu, kereke yavatumwa ndiHebheru ndo zvaanotaura. Ndo pagere Jesu pano. Saka kana ukabva pano unoendepi? Kutongoenda kuna Jesu wacho. Zvikanzi imi vana vedu mune dambudziko kwai isu kereke yedu yesvina. Unondiona semunhu wesvina here? Kawokatarira unondiona semunhu wesvina here? Unondiona semunhu wesvina kawakanditarisa? Ndo zvinoita munhu wesvina izvi. Saka uri kuti you are associating with a dirty man. Uchireva ini. Saka svina iri musoro mako iyi yakaiswa nepeer pressure ndiyo yatiri kuti ngaigezwe yose. Kwanzi izvo pane chivara chakanyorwa iwe Misheki ndiwo unogona kuverenga. Ichi chakanyorwa ichi chakanyorwa ichi chakanzi asifi. Vana rakavanyorwa pana parakanzi asphyxiation. Asphyxiation. Vakaenda kuchirungu, vakaenda kuchikoro toda kuona kuti tina vanhu vakaenda kuchikoro. Ringarevei vara iri? Mose makaenda kuchikoro vane vamwe muri ya degree vamwe. Asphyxiation. Rega ndikasire kufamba nayo. Suffocation. Rinongoreva suffocation. Suffocation. Vazhinji venyu makazvipinza muma situations nokuda kwe peer pressure. Vazhinji